Hello, my name is Party Twice, Mr. Beast Zimbabwe. We are broadcasting live from our Party Twice studios. Party Twice at Miri. Turapa kudzirai machi. My latest ari kuitika social media and social media ese and nyaya dzichiitika nekumatuma anosenyika ndike chikutaurira mana and ndachikutaurirai handi mazi umara atikati kupedza munamato sadza richipora tane nyaya boys vanhu nyaya yaitika boys pamutoko andoziva mapikicha acho mangoiona nyaya yaitika pamutoko boys ukazve munhu boys abatwa ichinhingirira abatwa ichilaswa mundo wemadomasi boys amano kulazira madomasi boys amano katichengete vakadzi boys amen katichengete nyangwe futi mukadzi wacho ukamuchengeta anogona kutokorowesa kana nagarden boys amen kana ringorishawire mukadzi hapana zvangozviita vanhu vangozviita kana wangorora upambika muti wemusango unongoita sei unokulazwa amano saka boys don't forget to subscribe. My name is Party Twice, Mr. Beast Zimbabwe.